mukadzi wacho ane 3 weeks asina kuuya kudare kwedu wakaita 2 times inenge akaita 3 so uyu inyaya yekuti uyu akadanana nambuya haisi here iyo pakatapa ndiyo icho yataiti vanhu vavasikuya saka ichivaita ndoyekuti pamunhu kunoita padhuze ndiyo icho yakati ambuya vacho nanhasi vachiri kuramba kuno murizo mukadzi ndio muri chiine chii aiwa taureni vada kunzwa ruono muri chiine chii taura vatoseku pakudii ko izvi kutaura zvekuzodanana ane mukadzi wacho taura wakatarisawo handizvirambi chikonzero kuti munhu uenda kadani naye pachiri musikana atsana ndobva wazorora ndobva wazviziva kuti wakaroora yakanaka munhu asingarambi mhosva munhu ari right auya nani vari mutaura zvakanaka munhu akadaisiro munhu ava ndo vachiondana mwana wacho ndambuya mai vekubereka mukadzi ava ndiri mai vevava ndo vakabereka vadzimai vamuri kusiya muchivinga vadzimai saka pamwe vana vabereka zvakanaka mwana wanyara kusimba nokwasha achivinga mukadzi womwana yapakaipa wauya naniwo ndauya kowatowaya nawo pakubva kumba ndauya mese makadii koiye mukadzi wenyu wacho amuri kuchidana utani asi kutombouya owako wacho ari asara kumba ari kuzviziva kuti ndozvikuiti saka une pfungwa ipi yekuroora mbuya mbuya vakatoroora ati unongopota uchitoravo vakatoroorwa neumwe havasiri kuwava havasiri kuwava vakatoroorwa neumwe kupi ikoko aiye anofana kuuya inotorifambi zvamazuva adatongwa iye akatotora futi anofana kutora saka iwewe makaita makuna kuti zvisionekwa zvisingatendekwi mudunhu wapabata saka iwewe unobhadhara chi mombe nehwai unoiziva mombe apa haidi mari toda mombe mombe iyo toda kuti ikotodliwa nevanhu yenyama iwewe chete namai vavo ndimusingazvi inodliwa nevamwewo totoya tota mutambo wacho wokuti nyika yedu yasviba iguru taizofanira kubhadharisa kunobva mukadzi saka ndikutowanzira hangu dzidziswa kuti mombe dzaifanira tatu wane yaibva mazvinzisa kwenyu kwaifanira kubva mombe kouyi kubva but tirikunzwira irombo tiri kuita one side kune uye aita achiziva kuti ari kutii mombe nehwai nemberere izo mberi iri kuya rini kutata mutambo wacho toda tozokoka vachiona zvinoitika ati vanhu zvakadaro nyika ichitokanganisika ndosaka ndatowaya nani unogara nani pai ndogara pamaini pani ndodaro ndopa anoshanda kwamuri anoshanda kwamadziva madziva uyu aive mupurisa
Ndikunovudza mombe baba. Ndiwaimbodzi une nyaya dzekudyisa kuti. Ndini. Wewe wamadziva vari? Ndakapedza kuuya navo patakambouya kumakapi takakushayiwa. Kwanzi wamadziva anoona kubatsira. Unoudza kuti ndatungwa mombe. Mombe inoda 300. Vese pamwechete nehwai $400. Kana iri mari. Tikuida toda kutenga mombe yacho. Mombe iyo inoda kuzosvikwa koko area yenyu. Mwana wachiona. Iwe unohora mari? Ndohora 8. Une mukadzi? Unohora $80. Vafonera mudzi. Wati ndanzi takupa kupera kumwedzi. Toti chi? Vafonera. Wazi ndatongo bati tomupa chiyo. Tomupa August. Iwe tsaurana nemurungu wako. Ndabatwa nemhosva wako ndoda kuti saka munopota muchibatira mari kuchana muchididi kana mune muswe wacho ungondipresera muswe chikaranga choitwa muchipota muchididi yekudyisa makazoipedza sei? Asati vapinda vakakumbira chichemo chekukumbirawo 3 weeks 2 weeks. Vamadziva? Alright. It's okay. Zvekufona ichitatoti agazi iwe chifona uchitaura muchitoini. Agazi yonguva dzimwe yakuda kugadzima nekuda unorova makuwani but uri wakaoma. Saka uchapedzisira wanhanhira chiro apa. Maonero angu upedzisira watopinda kuna aya maita basa mai. Notupochi